Chisamba machisa. Chisamba machisa. 2020. 2020. Nelson Chamisa. Nelson Chamisa. Yesoko. Thank you very much. Thank you very much. Pamsoroi, Your Excellency, the People's President, Advocate Pastor Nelson Chamisa, Pamsoroi, Vice President Tendai BT, here present, Pamsoroi, Vice National Chairman Baba Job Saruwiwa Skala, here present, Commander of my youth Varipano, my National Standing Committee members, Varipano, SG, Charlton Wende, David SG, Babachi Mini, all protocols observed. My MPs, Edu Aripano, my councillors, my national executive members Aripano, we want to welcome you for rally edu rally atikuita panapa. When the country is under siege, nenya coronavirus, nenya corona judgment, nenya ma corona recalls of our MPs, nenya nzara iri munyika yakonzerwa na Mnangagwa nehurumende yake. Chisamba machisa. Chisamba machisa. Chamisa hoye. Chamisa hoye. Eswoko. When the country is looking forward kunyaya yekuti pave ne action, when the president took it upon himself kuti address ruzhinji rwevanhu muZimbabwe muno pasi rose jikelele about the way forward yekuti toenda kupise nyika, because patiri panapa hapana kumira zvakanaka. Allow me now, as we start our e-rally, to call upon the Vice National Chairman of the party, Baba Job Skala, to address us on the state of the party. I thank you. Honorable Skala, please. Chisa Baba Chisa. Chamisa Oye. Oye. MDC Alliance Oye. Oye. Pamsoroi utungamiri hwese huri pano. Pamsoroi His Excellency Mr. President Advocate Nelson Chamisa. Nyika rino rose tinoti pamusoro kwamuri. Basa rangu pano nhasi ibasa duku chaizvo. Ndere nyaya yekuti ndizivise nyika navatsigiri vedu vese vari kumativi mana ese eZimbabwe navavo vari kudiaspora kuti musangano wenyu wakasimba uye wakabatana zvikuru. Mungahlidzirwa nokuvhunduka nezviri kuita hurumende yaMnangagwa kuti tibvutire chinhu ichi, asi ndoda kuudzai kuti Mnangagwa navanhu vake vangabvuta zvinhu zvose, but they will never appropriate the struggle away from you, the people of Zimbabwe. Struggle yatinayo iyi haisi struggle yavachamisa vabiti vaskala kana kuti MDC Alliance, istruggle yevana veZimbabwe. So haibiki, chinobika ndechekuti chinhu chendenge ndinacho mumba, asi the struggle will never be stolen. So let me reassure you that Mnangagwa can steal even our underwears, but we will never allow him to steal the struggle from us. We are determined to continue fighting him until we have liberated this country. Our message is very clear. I know you, the people of Zimbabwe, are crying for action.
We, your leadership, we are here today to reassure you that it is coming. We are organizing ourselves. We are galvanizing you. We are calling upon yourselves to keep your ears open on the day when the clarion call to liberate ourselves is going to be made. Action is going to come. This is not something that Mnangagwa can stop, but we need to plan ourselves first. We are well planned. We are now well organized. Toyoko Mnangagwa, your time is up. I thank you, the people of Zimbabwe. Thank you very much, Honorable National Vice Chairman Waskala. Mnangagwa can steal our underways and can steal everything. But nguva yake yekuenda ndo yavapedo. Nguva yake yekuruva pasi ndo yavapapi. Mnangagwa mudenga. Mnangagwa mudenga. Roverai pasi. Chamisa hoye! Chamisa hoye! Esoko! Thank you very much, my brother. Nekusimbisa vanhu veZimbabwe. Nekuziva kuti simba rehove riri mvura. Tiri kuuya ikoko kumisha. Tizomobilize vanhu for action. And action is coming and nobody will stop the action. Allow me now kudai the Vice Deputy President vedu Honorable Tendai Biti kuti vatiudze the state of the economy nemashoko madiki pamwe chete nekuzotisimudzira President wevanhu Advocate Nelson Chamisa. Chisa mbama chisa! Chisa mbama chisa! Esoko! Over to you, Vice President, sir. Mawila mumwena. Zile kirevo. Chisamba machisa. Chisamba machisa. Pamsoroi President vedu Advocate Nelson Chamisa. Pamsoroi chita chevana vari pano. Vana veshanduko. Vana veMDC Alliance. Pamsoroi maZimbabweans nekuwanda kwenyu across the length and breadth of our beautiful country, the length and breadth of the continent. Tasangana pano, we meet today in the middle of a crisis in our country. Crisis of governance, crisis of leadership, crisis of faith. In the history of government, hakuna hurumende yakafanana neya Emmerson Mnangagwa. Hakuna hudofo hunopfuura wa Emmerson Mnangagwa. So, hama dzinodiwa munhu mutema wemuZimbabwe ari kutambudzika. Kutaura kuno kwandiri kuita nemi pano mumastoro omo inflation yedu ya 1400%. Mugore raNovember 2017 pakaenda Mugabe chingwa chaita 90 cents. Iko zvino Emmerson Dambudzo Mnangagwa asvitsa chingwa ku $100. Our people are suffering. 95% yevanhu vedu vemuZimbabwe haina mabasa. 79% yevanhu vemuno muZimbabwe vari kurarama extreme poverty, surviving on less than US 35 cents a day. That is the suffering of our people. Tikaenda kunyaya dzemari, there is total chaos. The black market rate is now 1:105, 1:110. They've totally mismanaged monetary policy yedu yemunyika. They've totally mismanaged the foreign exchange. We as MDC Alliance, we are ready to govern, and our solutions are very clear. We need to restore the country back to sanity. We need to restore the country back to basics. We need to restore Zimbabwe back to a normal, sustainable state
not the condition yatinayo yekuti vanhu vari kufa mumahospitals nokuti hamuna mushonga. Iko zvino manesi are on their 20th day of a strike. The nurse is paid 3,000 bond notes, which is the equivalent of 15 US dollars. 15 US dollars apa rent yemunhu iri kuita 80 US dollars, hundreds US dollars. So with a serious crisis in the health sector, with a serious crisis in the education sector, where Mnangagwa's government is forcing children and schools to reopen, and yet they can't provide the basic triple P's ku maticha nekuvana vacho. Kune chimwe chirwere chapinda muno munyika chakozwa naEmmerson Mnangagwa, chirwere checorruption. Hama dzinodiwa, hakuna vanhu vanoba kupfuura chihurumende ichi. Rimwe gore ndakamboti Emmerson Mnangagwa ndi headmaster wembavha, handizoba ndi archbishop wembavha. 2017, 2.7 billion US dollars was stolen directly from the Ministry of Finance. 2018, 3.5 billion US dollars was stolen directly. Iko zvino migodi, 5 gold mines owned by ZMDC have been given to Secunda Holdings. Zim Alloys, Bindura Nickel Mine, Great Diamond Investments, Africa Resources Private Limited, zvese zvapiwa ku Secunda Private Limited through chikambani chinonzi Landela. So they've redefined state capture, they've redefined the corruption. That is the crisis that we are facing as a country. And our solutions are very, very, very simple. We have to resolve the political crisis, and that is the agenda that our president is going to speak on. But once we resolve the political crisis, we have to bring sanity in our livelihoods. We have to make sure that we create and resort to a government that can govern our people with love, with consent, and with solidarity. Chisamba machisa. Chisamba machisa. Chisa. Ladies and gentlemen, without much ado, it is my humble and singular honor to invite to the stage the President of the Republic of Zimbabwe, the leader, the undisputed leader of the MDC Alliance, Comrade President Advocate Nelson Chamisa Sele. Isamba machisa. Chisa. Kukula. Izenzo. Kukula. Pamsoroi. Muri Zimbabwe. Pamsoroi. Vatariri vese vari kwese kwakasiyana siyana. Mhiri kwemakungwa, mhiri kwenzizi, mhiri kwemadhorobha edu. Pamsoroi. Vakuru vari pano. Our leadership, Vice President Diti,
Vice President Kore in absentia, vari kwaMutare, Vice President Professor Walsman Muwe, vari kwaBulawayo, pamusoro ichair vedu Tabitha Khumalo in absentia, our Vice Chair, Comrade Skala, our Secretary General, Comrade Charlton Wende, our Deputy Secretary General, Baba Chimino Aripani, utungamiriri neuchekwa-chekwa wese uri pano. Also pamusoroi mutungamiriri wedu agadzirisa kuti zvidai baba vazvizvai neukuru hwenyu hwese hwamunahwo hweorganizing department, our spokesperson Advocate Mahere, our members of the standing committee here present. Nhasi zuva rakakosha, ndanzwa nhanganyaya yaitwa navaSkala, yaitwa naVice President Biti, vachitaura mamiriro akaita nyika, vachitaura mamiriro akaita kunze. Taona kuti pano vadikani veZimbabwe isu hatingamiriri kupera kweCovid. Ndava vane udzvinyiriri vakuda kushandisa COVID kuti mbunyikiza, kuti tisasangana nemi tikuudzei kuti tiri papi, gwara renyika nderipi, gwara remusangano nderipi. Saka nhasi taungana pano kuti tingouya kunhanganyaya yekwatiri kuenda. Taona kuti nyika yasvika pakaoma, nyika yaomerwa. Tiri kusangana pairali, taitoda kuti tinge takazaza mumastadium kumaprovince, asi hazvigoneki nokuti tiri kumbodzingirana nechirwere chanetsa munyika muno. Dzimwe nyika dzose dzine dambudziko recorona, haisi Zimbabwe chete, asi isu tine matambudziko maviri, mapandemic maviri, the corona COVID-19 pandemic the authoritarian pandemic, the dictatorship pandemic. Ndo mapandemic akatiunganira ari maviri achikomberana rimwe nokoko rimwe nokoko, asi izvozvo hazvititadzisi kusangana. Ndosaka taita iyo ino yatiri kuti irali. Irali ino tiri kusangana nyika ine gore reema, gore rakaoma, rokuti zvinhu zvakaoma munyika muno. Vanhu muri kunonga soswe nemuromo, muzvipatara hamuna unobatwa nekutambudzika kwevanhu, muzvitoro ibata mupfupi bata murefu idyetswe, imhere yoga yoga kwese kwatiri kupinda. Vanhu vari kubatwa chibharo zuva nezuva nemitengo, vanhu vari kubatwa chibharo zuva nezuva nehurumende, vanhu vari kubatwa chibharo zuva nezuva mukurarama kwavo, mafambiro avo. Vazhinji tinoziva kuti tisangana pakadai, munoti ko vatungamiriri vedu vari kumbozvionawo here? Hongu, tinozviona, tinozviziva, and we take the responsibility yamakatipa emise electorate seriously. Tinozviziva kuti pese apa zvine simba rinobva kwatiri kana taakudaro zvichimira. Saka takaziva kuti mese muri kuchema toita sei. Vazhinji havanganzwisi mafambiro atinoita. Isu seutungamiriri tinoteerera imi nekuda kwenyu, asiwo tinoteerera vanotiteerera, tichiteerera watinoteera. Isu semusangano tinoremekedza Mwari. Pamunonzwa tichitaura paya kuti God is in it, haisi slogan, it's a statement of faith, a testament of what we believe in. Saka tichiteerera zvamunotaura, tinobva tateererawo zvinotaurwa nemuridzi anotitungamirira kuti zvifambe. So the voice of the people is the voice of the people, and the voice of God is the voice of God. Vamwe vangu vano the voice of the people is the voice of God. Aiwa iblasphemy, ipaganism, hazvinzarwo. Mwari hafananidzwi nevanhu, Mwari ndiMwari. Saka ziziyei izvozvo. Mukazva vanotaura kudaro, vanenge vakambopfuura nekuseri kwechechi vakasanzwa mashoko zvakakwana. Vakanzwa mashoko zvakakwana vanoziva kuti Mwari kana otaura vane matauriro avo. Uye Zimbabwe payange zvino hama dzadiwa, ndisati ndapinda munhanganyaya yangu, yakuda mutungamiriri anoziva iwo Mwari uye anoremekedza ivo vanhu vatinotungamirira. Yakuda mutungamiriri kwete anonge achizvitutumadza asi akazvideredza. Yakuda baba kwete bhinya. Yakuda baba anoziva kuti vana kana vachinge vakanganisirwa vanoitirwa zvakanaka kuti zviite zvakanaka. Nyika ichichema zvinhu zvinogadziriswa.
saka ipapa tinoziva kuti nyika iri kuda mufudzi eshepherd anonzwisisa kuti kana vanhu vane zvavanoda hauti tsvimbo mugotsi vanhu havarohwi kana vachidemonstrata vana kana vakaridza mhere unomupa chihwitsi kuti anyarare haapuhwi pfumo kana banga mumukanwa kuti ropa ribude sezvinoita umwe wangu aripo. Saka nyika iri kuda kuti dei zvaigona pava nekuona kwababa varimo. Zimbabwe needs a father. Zimbabwe needs a shepherd. Zimbabwe needs a leader. Pari zvino hapana aripo asi hapana aripo. Nokuti munoona nezvakaitika nezviri kuitika. Hakuna musha unonzi una baba vana vasingaendi kuchikoro. Hakuna musha unonzi una baba vana vachifa nenzara zuva nezuva vachirara vasina kudya. Hakuna musha unonzi una baba vana vasina mubhedha vasina pekurara. Naizvozvo ndakunopinda panyaya yekuti rali yanhasi inombova rali yechii. Nezvinhu zvitatu zvatinazvo. Chokutanga tikutaura nezvokuti patiri kuenda mberi uku agenda 2020 yakambomira sei. What is the state of the nation? What is the state of the economy? What is the state of our communities and livelihoods? Saka tichataura panyaya yokutanga nemabig fights atakatanga nawo. Isu tine muono wetwiza zvamunoona takadai, and I'm very proud of the team that you see here. Ndosaka titi zanu chero ikazama kuita sei takasunga zvakasimba. Havati divide, havati wisire pasi. We are one and united. So ndosaka muchiona vabweza vamwe vari kuti muri kuona zviri kuitika izvi musangano wakudonha. Hakuna anorwa chakadonha. Hakuna anowisira chakafa pasi. Mukaona honde anayo vari kuziva kuti musangano wakasimba ndo musangano hurumende iri kuuya manje manje. Ndosaka muchiona vane hondo nezo. Asi hatina dambudziko navo. The fact yekuti vanoti blame chero chaitika mvura ikasanaya MDC Alliance. Economy ikasafamba MDC Alliance. Vokunze kwenyika vakasawirana navo MDC Alliance. Hongu mukaona izvozvo zvichiitika kuratidza kusaziva kwavo. Hakuna imwe nyika inova neopposition kana ine alternative government sesu inoblamwa nekucreditwa for the things zvinoitika munyika the way we are blamed. Everything we are credited kuti tisu tinozviita even chatisina kuita. Pakabatwa chibharo vanhu MDC Alliance. Asi ugoona kana vava kuda kugovana nhaka yedu isu hatisipo, vanobva vacreata zvidzimati zvavo kuti ichi ndo chatinotarisa ndo MDC chaiyo. Kana pauya kuti akuda kuti paonekwe chaizvozvo kupomera mhosva tisu tinomiswa. Izvozvo tinoramba bodo nada. We don't want and will not accept that. Chisa mama chisa. Chisa. Kukula. Izenzo. Izenzo. Kukula. So chokutanga inyaya ya agenda yemunyika tichitaura dambudziko riri munyika nderipi. Isu hatirapi mhopo iri padama. Tinorapa chaita kuti musoro uteme chakonzera mhopo iyoyo. Zimbabwe tiri pamabig fights neagenda yatina number 1. Inyaya yekuti Zimbabwe iri kupeya what I would call the legitimate price, the legitimate cost, the legitimate burden. Nonyaya yokuti hatina kugadzirisa mutungamiriri anodiwa nevanhu nepeople's government. Ticharamba tine dambudziko rokuti hatigoni kunoadressa the issues dzevanhu. Tinoadressa ma-issues evanhu is the confidence of the citizens in those who are leading them. Tisataenda confidence the international community. We need the confidence of the citizens and the national community. And isu taenda kumakwikwi naMnangagwa. Mnangagwa anga ane mavhotsi ari pazasi taatakapuhwa isu. Iye ndobva anozvitsveta pamusoro. Tikati zvawazviisa pamusoro chienda nenyikaka. Dei anga akachangamuka uya kuti mufanami. Uya ndiwo une uchenjeri hwakati uchangoburwa. Tokupaka nokuti zvikombo zvinopanana mhute. Iwe uri churu indiri gomo tokupawo kuitira kuti uve neudzamu hunoenderana nemamiriro edu. Uyo voto haasi kuda kunzwisisa nyaya iyo. Saka toda kuadressa nyaya yethe legitimate question. Nokuti vamwe vanoti munyika muno tine problem yeeconomy bodo. Economy is a symptom of the underlying problem yatinayo munyika. Hama dzadiwa muri kudzimba makagara makaterera. The problem of Zimbabwe is a leadership problem. It is a governance problem. It is a governance question. Kumwe kwese mungaenda musati magadzira ipapo nelegitimacy yenyika hakuna chatinokwanisa kufamba. Chechipiri ndichataura nyaya the state of our democratic struggle. Ne onslaught yaitwa kuma citizens. The attack on citizens
is the second issue I will touch on. Then ndapedza kudaro ndokupai way forward kuti tiri kumboenda kupi. Ndakuudzai kuti tine muono wetwiza nenyaya yekuti we are your leadership. Tinenge tiri mucockpit. Mucockpit munoonekwa zvisingaonekwi nevari kukebhini. Zvamusingaoni nezvamusinganzi tinozviona. Tisati tanorova chimvuramabwe, tisati tapinda mustorm, tinoitaona kuti kwataakuenda kwakamira sei. Tinokuudzai kuti chimbomirai, sungai mabhandi. Ike zvino chibvisai henyu, tangai kunonwa mvura. Vanonwa mawise water sana vasikala inwai, vanoputa sana vahwende putai henyu, vanorara vasingazive kuti kumavirira ndekupi madokero vanenge vachiti havo mutihwa itai. Asi toda kukuudzai seutungamiri kuti kana mukaona tisati takuudzai kuti zvakwana, musafunga kuti hatisi kuziva zvazvinoda. Dambudziko ratinaro muZimbabwe, munhu wese anoda kuita mutungamiri. Yeti mutungamiri anenge aripo ndiye anopuwa vision, imi momusapota nekukorekta nekuperfecta that vision. Padambudziko ndokuti mukada kuita driver umwe nomwe hakuna kwatinoenda. Tinofanira kuti tinge tichibva panyaya yekuitirana nharo, zvasvika here hazvina kusvika here. Tinobika hongu ipoto, asi mumwe anogona kuti moto, mumwe anogona kuti mugoti, mumwe anogona kuti mubiki. Chatinoziva ndechekuti zvose izvo zvinofanira kuvapo kuti tikwanise kubika, nyika igute, nyika ifambe. Saka ndichataura zvinhu zvandataura izvi zviri zvitatu, nokuti nhasi irali chiza mama chiza Mukula Izenzo Mukula. Isu tiri pachena. Ndataura ndikati chokutanga patakatanga gore ra2020 takataura kuti gore rino tine agenda ine ma5 big 5. Number 1 takati kune fight yepeople's government. Number 2 takati kune fight yema livelihood and better life. Number 3 mukarangarira tichitanga takataura kuti gore rino titange tichikambena kuti munhu ngaapuwe $, because mari inedama, mari inoshisha, mari inoexpire, haisi mari matishu, haabatsiri nyika kuti iende mberi. Vakati munopenga ike zvinovapa tatiri, nokuti sinobatira kure kure tichiona mberi, ivo vanobatira kare kare vachiona nokunonoka. Saka tatakazviona nyika yose yakuchema, yakuziva kuti takuenda kunyaya yekuti vanhu vapuwe $. Tiri ipapo munozviziva mese kuti patakataura maissues atakataura kutanga kwegore, takati number 3 inyaya yemafreedom nesecurity yemacitizen. Mukatarisa nyaya nesagore rino, inyaya yemaabductions, inyaya yemaarrest, inyaya yemahuman rights abuses, iyoyo takagara taiona kuti inyaya yatoda kunangana nayo tichienda mberi. Techina pakutanga kwegore muna January patakaita agenda statement yedu, takati nyaya yecorruption inyaya yaticharwa nayo. Onai corruption yaita kutekeshera, yatanda munyika serunyemba, yaita kufunda chibondokoto semuramu auya kuzogara paguru, haadi kutombobviswa zvachose. Uori hwavako hwazara kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira, uori chete. Asi uori hunotangira pamaelection. The corruption of elections is the corruption of all corruption. Vanhu vakabira sarudzo zvinobva zvazara tumatwins, zvinozara tuvana kusvika tumagotwe kwecorruption. Chokupedzisira takati gore rino tine issue yakakosha, nyaya yeconstitutionalism, nyaya yebumbiro remutemo, nyaya yokuti munyika muno toda kuona tichiita implement zviri muconstitution. Ndo yamuri kuona yatsviridza vakuuya kwamuri vachiti vakuda kuti kugadziriswe nyaya yebumbiro remutemo. Kuti aiyewa musagadzirisa bumbiro remutemo rakabva kuvanhu, moda kuripaza. Gadzirisai mutemo zvidzukuru zvinoita kuti tite align not amend the constitution. Saka iyoyo ndo nyaya yandichataura nayo pazvinhu zvishanu zvatinazvo ndinozvinzwa, and I want to emphasize the point that we are going to focus on, especially as I tackle the nature of our crisis. I told you that our crisis in this country is a legitimate crisis. It is a legitimate question. It is an illegitimate burden. The cost that we have paid at a personal level, at a community level, but also at a national level and internationally, in terms of the challenges that we are having and we are seeing. Zvose zvatiri kuona, the suffering of the people, ndichazanganisa nechirungu, because kune vari kubva kwenyika vandanzwa kuti vakumbira kuti vanoda kunzwa mashoko atiri kupakura pano. So I will be aiding English, ngizakhuluma lesindebele, so ngizazanganisa kahle kahle. Sifuna ukuthi hayi sinqobe ndawonye, sihambe lomusa, sihambe lepower, lothando, so that things are able to work and work the way we are going to do. Kwalumba loko ndichataura watonga kutira zviita muri kaboto mauteni. So understand
kuti nyika yedu is suffering from what I termed the authoritarian pandemic. Authoritarian pandemic akatanga mazuva mugabe. The pandemic of authoritarianism persists and subsists. Our hope was kuti panouya mukoma wangu munangapa. And some people have said unomti mukoma ne, because for us politics is not supposed to be enemy. Politics is not supposed to be adversarial. Politics is supposed to be competitive. The one ane better ideas achienda kumberi, anenge asina better ideas achisara kumashure. So that's why ndichirifeya kwaari ndichimuremekedzawo, but manje ndichatadza kuremekedza kuti tinonzi mukoma mazano. Ukangowa nemazano asipo unoita munin'ina. Ndinde ndamukoma nokuti ndiye ndichibata ndinoratidza kuti ndini mukoma wake. So we have to deal with this legitimate burden, but to be able to deal with that, tinofana kuataka poverty, tinofana kuataka nyaya yedisease, tinofana kuataka nyaya yethe governance gap yatinayo. Vamwe vakandibvunza, I was being asked by some in the international community that what would it take for Zimbabwe to turn a corner and to take a new trajectory. I told them that the only answer for Zimbabwe is one solution and one solution alone. Let's address legitimacy. Once we address the legitimacy, the people factor, a people's government, then we are able to move forward. What do we need to do? We need to make sure that the answer to our problem is a new Zimbabwe. A new Zimbabwe is only possible when we have alternative policies, when we have different policies and different politics. Different politics is possible, say, as you are equal with the same people, you know that different people with a different mindset and a different leadership. So we want new leaders, different leaders, alternative leaders in our country to be able to sort out the issue, a people's government, which is the issue and agenda item number one. Until and unless we resolve the legitimate question, we will not be able to address my issues as Zimbabweans. Tari Simon, 1980 tasvika ku-independence. Gore rinoti hatine makore mangani vasikana? 48. Lady, ukatarisa pa 48 kuti chatakaindira kuhondo chaicho ndechipi. You will see that most of the fundamental questions have not been answered. Takaenda kuhondo for one man, one vote. Takaenda kuhondo for the sovereignty of the people. Takaenda kuhondo tika kunoremekeza kuti munda iende kuvanhu, land to the people. Umtwano womutavana. Handizve mwana wevhu ndo zvatakaendera kuhondo kuti ivhu riuye kuvanhu. Most of those things have not been addressed. Ivhu rakauya kuvanhu, vamwe vakanotora barika reivhu, vamwe vakanobvuta minda. Minda haina kugovewa zvinoenderana nokuti unouda ndiani, uye vazhinji havasi kushandisa munda zvakanaka vakutoita corruption ikoko. So munoona kuti 40 years later we are still debating nyaya yemaelection nemaramirwo aanoitwa. 40 years later tine dambudziko rokuti mawo veterans edu achiri kungoramba achivhetwa. Wakamboona kuti vetting ye40 years, 4 decades muchivheta mawo veterans anofanira kupuwa mari. Isu patinopinda, this is an overnight job. Tangopinda chete mawo veterans, computerized, digital, smart approach. Ipai rwiwa rusununguko mari vachengetwe varemekedzwe nokuti vakarwira nyika yedu. Those things mukatarisa zvatinorwa nazvo zvidiki. You go to the rural areas 40 years later, there is no thank you, hakuna dange. There is no appreciation of the role of the rural people in terms of their support and governance yavakapa vachirwa hondo. We need to make sure that we go back to the rural areas that are neglected, forsaken and forgotten. 40 years later, one TV munyika mose, one TV munyika mese, one television station in a country with so eloquently educated intellectual people. Inokurakidza kuti chirwere chiri kubata hurumende chabata macitizen. 40 years later, unoita munyika mokuti vanhu vanoita public transport, ma-pickup truck, kusanganisira masoja edu nemapurisa. In other countries, a pickup truck and a lorry are not supposed to be a transport for human beings. They are a transport for goods. They are a transport for tonnage. Yezvinhu zvinofambiswa chikafu. Asi unoona kuti our people are exposed. Vanopinda ma-pickup truck asina ma-safety mechanism. It shows that we are backward. It shows that hatisi kufamba. Ndikutaura nyaya people's government. Vanhu veZimbabwe. People's government is important. People's government hainde kunopazira vanhu misika zvatakaona zvichiitwa. Vanhu vari muCovid vakabatwa nedambudziko, iwo uya wapazira musika. People's government hainde kunopazira vanhu kana kuuraya vanhu. Hakuna hurumende yevanhu inoisa masoja mustreet. Masoja basa ravo nderokutirwisa
kutibvisira vavengi kwete kurwisa isu varidzi vemasoja, nokuti masoja ndeevanhu, masoja haasi ehurumende, masoja ndeevana vezimbabwe. Izvozvo zvinoratidza kuti hurumende yedu inenge iripo haisi yevanhu. We need a people's government. Hakuna hurumende inoparadza masalari evanhu the way we have seen. Kungomuka so vanhu voparadzwa masavings. Vanhu vakashanda ndakaona vakanga ari mapensioners vabvezera vanogara vachitambudzwa vachimira mumaqueue hapana zviri kufamba. 40 years later we still are having questions that are not supposed to be debated because hatisi kufamba. What is it that we are doing? We have to bring an end to all these things. Tidile ne the leadership problem, tidile ne the leadership question. Hazvirenzi Likwanyu akazviita kuSingapore, Mahathir akazviita kuMalaysia. It's leadership stupid. When you have a leader anenge ane vision, you will see that provision naturally follows. But kana muna leader anenge ane division, you will see that disunity, anarchy and pandemonium, halabaloo becomes the order of the day. That's why mutiona ma disorder in the economy, disorder in the government, because hakuna munhu ane vision ari kumberi. Where there is no vision, people perish. They say in the Bible, vision is an inspiration. Vision is the ability to articulate our issues and we will be able to do it. Tine minerals. Tine a lot of things in our advantage. Nyaya yemigodhi yatinayo, beef export. Munoziya ka comrade biti patati government. Tichishana na mudhara mugabe. Takanosvika tikamugadzirisira zvinhu within weeks. Tikati vakomana mai tikati aiwa vakomana vanouya kokupedzisira. Ende taiziva kuti kuda kuyazopedzisa basa. Hataiziva kuti pachaita Mwari pakati pedu yemukomana azopinda ari kutikanganisira zvinhu. We are very clear in terms of where our economy is going. Tine agenda yedu yatinoita implement kana mangotipa mukana. So isu tiri papo panyaya people's government. We pledge to change the governance culture in this country. Chanenza munyika muno tine inonzi state party conflation. Kunobatanidzwa party nehurumende zvakatosiyana. Hurumende chengaose mananga hapana risina moyo. But kana titaura party dzinenge dziriko. Vanhu veMDC Alliance mapinda atiri zviya zvokuti kwanisa tend to eat. There is nothing to eat when you are in government. Toda kuti vanhu vasevhe vanhu. Ndokwenda kuti para tikuita zvinhu kuma local authority. That we are changing individuals but not changing the culture. We are changing the scripture and the actor but not changing the act. Makansela mamwe nema-MP mamwe nemfuka tiri kuenda kunodya. Hapana chinodyiwa muhurumende. Hurumende is not a place of feeding, it's a place of service. Yes. A place of delivering services to the people. Dota muzora tinaro nevakawanda. Ukavaudza izvo vanotanga kutadza kunzwisisa nokuti mweya wavo wakazara nedhimoni renyika, dhimoni rokuba, dhimoni recorruption. Let us be smart. Let us change our culture. Let us change our structure of government so that we have a clean, mean, and more importantly, very smart government that is able to deliver my services. Isu muhurumende yedu ndaona mugovernment muno mukwazi paruda kuvakwa chimwe chivakiridzo kana kuti stage iruda kutsvetwa. It shows you kuti vanhu vari wired wrong. Unoda kuita zvinhu zvisina kana nebasa rese wakutiudza kuti unoda kuzovaka mudhuri instead yokuti unge uchivaka mabuildings, instead yokuti unge uchivaka infrastructure uri kufunga zvokunovaka chimudhuri statue unoda kunotsveta. I-wrong priority. Isu takataura kuti our heroes we honor but we don't worship any human being. We will not worship the dead. Ticharemekedza maheroes edu ende tichameka sure kuti tinopa hero status kune vanokodzera. Under our government, hero haitwi nepolitical party, anoitwa neboard re-independent rinotaura kuti uyu akarwira nyika kusports, uyu akarwira nyika kumusic, uyu akarwira nyika kuagriculture, uyu akarwira nyika mukuveza, uyu akarwira nyika munyaya dzematongerwo enyika. Ndo zvatichaita muhurumende itsva. Heroes eka hongu inogona kuvapo as a historical monument. But hatigoni kuti tiite heroes eka yemapoliticians, especially some of the politicians vane questionable credentials. We want this to be addressed because those zvinoita nyika ende mberi. Chechipiri nyaya yemalivelihood. Ndataura pano, vabiti mataura nyaya yemalivelihood. I will not go into the details. But munhu wese anoziva kuti yangu vanjake njani. Munhu haasi kufema munyika. People are struggling to eke out a living. Vanhu can't breathe. There is no industry. Tese tine matambudziko, manesi ari kuchema, they can't breathe. Madoctor ari kuchema, they can't breathe. Where on earth would you have a doctor anotambira mari less than $100? It's an insult. Kudzidzisa doctor ihondo.
kune dzimwe nyika madhokita ndo anopuhwa mari yakawanda. Kune dzimwe nyika, I was in Germany, maticha ndo anopuhwa mari kudarika yose, nokuti vanoti dhokita anobuda muna ticha, president anobuda muna ticha, munhu wese anobuda muna ticha, nembavha sedzimwe dzatiri kuona dzinobudawo muna ticha. Saka ticha ngaapuwe ruremekedzo rwokubika zvinonaka nezvinonhuhwa, nokuti ndiye anobika. Our teachers are suffering. We need to make sure that they are able to breathe. Vanhu mapensioners, I have already made mention of this. You know kuti mapensioners nhamo yavanayo, mari yavo has been eroded. Vazhinji vacho vanongomuka nenyaya yekungoti polisi inongouya. There's a matter andozairu mumakotsi yekutambudzwa kuri kuitwa mapensioners edu. Macotton farmers hakuna wasiwa, vari kuchema ndakafonerwa nemacotton farmers vakati mari dzedu tiri kupuhwa imwe in US, imwe tiri kupuhwa RTJ. Tatanzi tinopuhwa paikokeshi. Ikokeshi akangomuka achinzi haichashandi. Inyika rudziko inoita zvakadai. Makambozvinzwa kupi kana zvinoitwa kustock exchange? Yavharwa stock market, yavharwa ikokeshi. No inconsistency ino-undermine the confidence yenyika. Ivo voda kuuya kuzotipomera. Muroyi anonakirwa nokupomera saazi kuti iye ndiye muridzi weuroyi hwake. If you look at what is happening kumatobacco farmers, there is no incentive for them. Because unoenda kunoti iwe unotengesa tobacco out there, but unovatorera mari wovapa RTJs. Hukorokoza. It's not good for a government to be a government of crooks. Yes, you can have citizens who are crooks. That's why we're flawed. But when the government becomes a crook, there's a difficulty in addressing that issue. My issues iwayo ari pama livelihoods. Vanhu mudzimba havasi kudya rinopisa, our workers can't breathe. Disposable income hakuchina. That's why takati kunoda kubhadharwa $US kumunhu wese. Vari unoona vakomana vezano vanoshamisa. Kuba nemari yecorona. Unonzwa vakaona muraini unoba mari yechema parufu. Washata nokuti we have lost my moral essence. That is the lowest of the law. Haube mari yevanhu vanotambura. Haube mari yapuhwa as a donation. Haube mari munguva yerufu. Parufu hapadi kuti uwedzere rufu nekubira afirwa. Afirwa haatarisi kumeso. Musadaro kuvana veZimbabwe kuvabira zvakadaro. Izvozvo idambudziko ratinaro. Onai, ikokeshi. Munhu wese about 83%, 87% vari paplatform ikokeshi. Wongomuka kuti hakuchina izvo. Mazuwana kupi? Munozipuhwa nani? Hapana ari kuziva. Inflation yanga iri officially about 756, but the actual figure I think is above 1,000. You know, because we have a problem in this country. Munhu wese apa kumkorokosa. What are we promising? We are pledging nyaya kuti in an alternative government. The issue of living wage is a priority. Respecting trade unions and also my labor rights. Making sure that we resolve the current crisis. Istakataura utikapinda. Semapindiro atiri kuita manje chakuudzai mapindiro edu. Tiri kugadzira nyaya ye-current situation in the country. Let's go on a basket of currencies. Don't booster nyaya production. Don't booster nyaya productivity. Don't booster nyaya stability. Don't booster nyaya confidence in the market. Ne ease of doing business. Togadzira kusecure property rights. Kwena kuti munhu une purazi rako panongoyamwoti takutodya tese nhasi. Masera sei. Hakuna nyika yakadaro yokuti inengova donga watonga. Ndakaona case tapindawo munyaya yoyo. My sister, the great swimmer. She's now swimming into the farm. Ene tiri kuti unoenda kunodhigidha kumafamu ikoko. Kune iko kumafamu kwauda kudhigidha ikoko. Saka tinoda nyaya yema-property rights, nyaya yevarwere ngavarapwe, ma-livelihoods, basic and minimum requirements. Look at nyaya yeCovid. At the moment, vanhu vakapromiswa ma-government promises munoaziya. Tiri kupa industry about 18 billion. Hakuna kana company yati yabatsirwa. Vanhu vari vulnerable tiri kubatsirai ne600 million. It was nothing, but hakuna chapuhwa. Kana chapuhwa hatisi kuchiona kuti chiri kupi. So these are the issues we are dealing with panyaya yecorona virus. Ipapo pacorona makamboona kupi nyika yekuti inongouya yoti hakuna is indefinite. It's a violation of rights of citizens. A leadership inofana kuva ne-right yokudzidzisa vanhu kuti zvichasvika pakati zvatiremera todzoka kwamuri. Kwete kuti it's indefinite. This must stop. We can't allow this. People cannot have a lockdown in perpetuity. It has to stop. And we have to stop it as Zimbabweans. Because yes, tofana kufight a disease, but we must not hide behind authoritarianism kuti vetaita manipulate my rights ema citizens edu. Izvozvo toda kuzvigadzirisa kuti zvifambe zviende mberi.
nyaya yecovid yes yakatiomera. We know we have recorded the number of people who have suffered. I looked at the number of people who have been arrested, 87,000 to date kubva musi wa20 March. Vateswa vashoma pane vasungwa. It shows you the government's mindset kuti basa ndorongoti batai munhu. Unobata munhu kuti ngatibate corona siyanai nokubata vanhu. Nokuti mukabata corona munoita maideas anoita kuti muende kuvanhu. Batai munhu, rovai munhu, triple ghost. Unoda kuti ungapedza nyika yese yamakuwa, ungatungamirira makuwa. We want responsible, capable leadership. A state irresponsible. Ndo nyaya pamalivelihood yatikutoda kugadziriswa iyoyo. Isu we have a clear plan post-COVID. Takati parifana kuti vane post-COVID economic plan yokuti tinoita sei nenyama value chains yaitwa disrupted. Our economic team has already finished the blueprint yedu yokuti isu togara tingomhanya tiri paline kuti tikangonzi chatsva tapinda mugame. And tapinda mugame tinogowesa within first 2 minutes. Given half the chance we will score twice. That's how different we are from Wakomana. Ngokuti varopa mukana vanoita ndipe umwe mukana ipapa kuti waidza kufokasa 2020 kuti uite takupa mwana wedu tabuda hapana wangu tipe usiku umwe tatipe mwana unoite usiku hwana kana wakatadza upenyu wese isamba machisi ukula nyaya yehuori yabatwa kudhara handichapinde mairi. Unoziva munyika munotaita huori asi takasiyana huori hwedu nokumwe kune dzimwe nyika. Vana Willow Gate, vana COVID Gate, vana Diamond Gate, ese ana aggregate ma3 billion akabiwa. Corruption is killing us. Corruption is killing us. It is the center yema problem edu. Tiri kudeza ndechekuti corruption yese iri kunoperera nakagara pamusoro. Ndosaka muchiona kunoita investigation ita catch and release. Because corruption yauraya nyika inongodzokera kupi? Hove inoora kubva nokumusoro. Usaenda kunotsvaga gwaya kuti ndirigadzire musi wevaro. Musi wegwaya huori chinoora musoro waro. Munhu anofanira kuziva kuti kana uchidhila necorruption inotangira kune vari kumusoro. Kana pari pamusha inotanga nababa. Vana vakaona baba vachidira mai vanotedzera izvo nokuti vanongati isitaira ifashoni yemusha. Saka zvese zvamuri kuona zviri kuita necorruption kunana Zisco, kunana Zinara, kunana GMB taparadzwa necorruption. We need to deal with this once and for all. Makaona report yakaitwa kuparliament, makaona ma-investigations akaitwa na-auditor general, anoratidza kuti muhurumende maita huoro hunochamisa, but we must get ready to deal with this and attack this. Number 4 is the fight ye-corruption. Fight yema-freedoms. Panyaya yema-freedoms, you have seen that literally every other person is under attack. Ma-journalists akasungwa, ma-lawyer akasungwa, vemachechi vanombunyikidzwa. Uyai kuno kumutsanyo, ndakaona vanhu vashedzwa kumutsanyo vafundiswa kuti tashedzwa kumutsanyo todi komobvunza ndinda kushedza ikati aiwa toda kuziva kuti tikaendako muri kuzoti hamuzoti victimize ikati hatidaro takasiyana neava endai munonamatira uyo ndokunodikwa munamato chiedza hachidikwi kuchiedza chinodikwa kurima endai munotungidza chiedza pastate house zvinhu zviite zvakanaka. So tinoda kugadzirisa nyaya iyoyi, nyaya yemafreedoms evanhu. Onai ma-abductions vari kunyeba the whole country, the whole world. Vanhu vari kuzviita self-abduct. Ndiani ungazvi-abducta? Uchachibva chii uchikuwadzwa? Even isusu, what do we benefit? We are not sadists, we are not masochists. We don't benefit from kurwadziwa kwevanhu. Tinotorwadziwa. What we would want is kuti nyika ibatane pamwe chete ende mberi. But look at what they do. Munhu atorwa, ma-journalists asungwa, ma-labor leaders asungwa, ma-trade unionists asungwa. Everyone. Look at what happened to the 3 female ladies. Vana Johanna Mamombe, Nesai, na Sicily. Kuzambarazo. Instead yokuti iwo vachienda kunoinvestigate vazimaparirwa mhosva. Ndo vakutosungwa. Tinokudai. Zvakati. That's unacceptable. That's unacceptable. And we want to thank the United Nations for putting the eye on Zimbabwe to deal with the issues. Hakuna citizen asati aitwa abused, asati aitwa violated, one way or the other. Vamwe vakaitwa tortured, vamwe vakaitwa abducted, vamwe vari kusungwa. Vese maleaders amunoona kudai vane macharges avanawo anenge akambovhurwa nemadhoketi, matactics ataifunga kuti anenge achienda naMugabe. But we are seeing kuti aiwa shira haisati yasiya muririro wayo, zvavaingoita ndo zvavari kungoita. They have forgotten nothing and learned nothing. So musharudziko unoridzwa mhere mangwanani ega ega neusiku wega wega.
mucharudzii nyika rudzii inozara ruvengo rwakadai ine misodzi yeruzhinji iri pamatama chiisambama chisa gukula izenzo gukula. Politics dzinofanira kuva dzedumbu dzesadza dzebudiriro dzekudanana dzekuvaka dzokuwirirana, but mukaona politics dzatinadzo mahumbwe ekungoparadzana nokuvadzana. Chapedza panyaya agenda item number 1 nyaya yeconstitutionalism. Isu seMDC Alliance semaZimbabwe tiri kutaura kuti we will not allow the entrenchment of dictatorship ne-authoritarian consolidation through the changing and amendment yeconstitution. Hatiwirirani nazo. Takataura kuti no to amendment, yes to alignment. Hamungangoite unilateral act yokuti munongomuka from nowhere moya motaura kuti isu taona kuti ndoda kuchinjwa constitution yakabva kuvanhu ndeyevanhu, dzokerai kuvanhu musati mauya nemaideas iwayo. So we do not support amendment. Tiri kuona kuti haistori kune dzimwe nyika vanoita one party state. Muno uyo wangu yarikakisa inonzi one party man, a one man state. Munhu one ari estate achireplace everything. Ndozvatiri kuona muno. The 27 amendments to the constitution. No consultation with the people, we will not accept that. We want political reforms, and those political reforms must be a product of an all stakeholders consultation. Tifambise zvinhu mberi, tibatanidze zvinhu mberi, zvinhu zvedu zvifambe. Ndosaka takatsveta kuti what we need are electoral reforms, electoral amendments, so that we align ma-reforms edu nezvinodikwa nevanhu. Hatisi kupinda ma-elections asina kuchinjwa ma-elections. We have done a price document. Rinonzi, this is our principles for a credible election. We want credible elections in this country. Hatidi kuramba tichizokorora yokuti ma-elections haabudiswi ipapa, anobudiswa mangwana aitwa meticulous verification nesome Nicodemus, masquerading. We don't want that. We want ma-elections kuti aitwe ende takaisa ma-principles nebureau ratinaro rema-issues atoda kuti aitwe address. So there's no 2023, there's no next election without ma-reforms and resolving the past disputed elections of 2018. Mungazinyebera ende tine capacity yokuti atati hakuitwe ma-elections haitwe muno munyika tinayo, because tisu vanhu vacho hakuna anogerwa asipo. Munhu akati handigerwi chero kada mugera uchiti ndogera neremote kana bluetooth haumugeri. Saka ratati hatisi kuda kugerwa hakuna uchatigera panyaya yema-elections. We want elections dzine ma-reforms, comprehensive reforms electorally, politically, and of course ma-reforms atichaita to make sure that we align the independence yema-institutions. Ndibvumidzei kuenda kunumber 2 issue, nyaya yandataura yekuti democracy is under siege, citizens are under siege, democracy is on trial. Makaona zvakaitika munyika muno, kusungwa kwandataura kuri kuitika kuvanhu vose, ndakurova chimbi tichinda way forward. Asi just understand this thing. Nyaya yauya ichiitwa munyika mundaona apa pachitaurwa zvakawanda, fallacies, distortions, falsehoods being propagated, MDC Alliance this, MDC this. Understand this thing. MDC Alliance is a separate political party yakasiyana ne-MDCT. Mungaenda kucourt, mogoenda kumusha kumasangoma, moenda kune vakafa, mozama kumutsa mudhara wangu Tsvangirai, moenda kumapostora. Asi zochinje kuti MDC Alliance ipati yakatosiyiwa yaitwa naye Tsvangirai. Akati isusu haticharambi tine MDC, haticharambi tine MDCT, taakuda kubatanidza vanhu. Biti weye uya kuno, Welshman weye uya kuno, tadzokera kuna 2000, tiite chinhu chatakatanga. Chamisa weye, famba nebasa. So musada kuuya muchitange muda kuumbiridza legacy yaTsvangirai muchida kuipounda. Nokuti zvamuri kuita muda kudzokera kwakabva Tsvangirai. Tsvangirai akasiya aronga tunhu twake, he was an organized man. Akasiya apa mufana aripo ende takabata zvokubata zviya. Hamuna zvamuri kuzoita, mukazama muri kungorova matama enzira. Isu hatidi kuenda kumusha kubhoyera kunoti Tsvangirai wetu batsire kumakoti. Tinoziva kuti kumakoti kunoita zvakawanda. Tinozviziva, but isusu takataura tikati tatora decision yeSupreme Court haisi kuaffecta MDC Alliance, because MDC Alliance yanga isiri before the court. Tanga tiri kukoti MDC yaitungamirirwa navaTsvangirai, MDCT ndo yakanzi yodzokerai kumatongo munogadzirisa zvamakasiya zvisina kugadzirwa. Kune ngozi iri mumusha,
ngainoripwa iyo ida wada kana usingadi kudzokera kumatongo une musha mutsva waigara kwagutu waigara kugokwe haumanikidzwi asi anenge aida zvedongo unodzokera kwagutu unozvigadzirisa saka vana Monzora ndakaona vakamhanyirana nakomiti ndava kuno kugokwe hasigona kuvaka musha wakanaka vadzokera kudongo vari kuvuka dongo rinovabatsira asi dongo harisina denga kukula izenzo saka munonzwa nokunayiwa nokurohwa nechimvura mavo yes koti tinoremekeza asi apa hatiwirirani nayo pazvinhu zviviri chokutanga hakuna koti inogona kugadza utungamiri hwebato koti basa rayo nderekuindapreta mutemo saka zvese zvakaitwa yes tinoremekeza zvamakataura tinozvinzwisisa but hatisi kuda kuti munyebere vanhu imwana Monzora kuti MDC tsvangira yakaviolata constitution national council yepati ine simba rokuti iti utungamiriri ndehupi ndo zvayakaita chisamba machisa kukula we are part of rules and constitutionalism so hatizoudzwi zvokuudzirwa and hatiudzwi nemuvakidzani wedu kuti tinozi constitution tinoziva constitution and takaiteedzera so zvese izvi zvokunzi Monzora akumhanya achindinda secretary general mahumbwe ndamugoni kuita secretary general usina kudzokera kumembership to revive your membership and your leadership yakaexpire muna 2019 October pati inotaura kuti yataiva nayo kudhara 5 years papera yakatanga 2014 October ikapera 2019 October kubva ipapa hakuchina unogona kutaura ndiri mutungamiri kunze kwati wapohwa mandate saka izvi tikuzoona zvedu vachidaro vachitamba vari kuziva kuda kutemba unoza ukaona uri mutungamiriri wepolitics woenda kunotsvaga unoita muchato nebere kuti urwisana nababa wako wapara usafa wakaenda kuchikara chesango kuuya kuzopedza dambudziko riri musha nokuti chikara chiya chapedza kupedza nababa wako chinouya pauriwe isamba machisa kukula mazvashona inataura ndi saka taona haiwa pari kutorwa makanzila edu nema-MP ndiani asingazive kuti munyika muno takaenda kunomination court tikava nepati inonzi MDC Alliance ndiani asingazive kuti munyika muno takatendera nyika yose 88 valleys mumaruzevha tichikambena vanhu vachinzi MDC Alliance MDC Tokozano chuzai yamunoda vanhu vakati Tokozano hatidi toda MDC Alliance ndiani usingazive ndiani asingazivi kuti takaenda kuconcord tapokana nenyaya yekubirwa kwamaelections eMDC Alliance ndiani asingazivi kuti kuparliament takanyoresa ma-MPs edu eMDC Alliance ndiani asingazivi kuti kuparliament tine mameya kumakanzelo tine mameya nemakansela eMDC Alliance zvino tiri kuzoona makambonzwa kuti hurumende ndiyo iri kutoyapila against the decision yekoti hurumende panyaya yemari isu hatisi politics for money we are not in politics for benefits we are not in politics for assets we are not mercenaries we are missionaries our agenda is not to benefit ourselves takatosiyana nevamwe vamunoona chisamba machisa kukula izenzo saka haiwa iyo nyaya tiri kuiongorora tine plani vamwe venyu maakuvhunduka kuti vakomana kwatiri kuenda kunevasikana kwakamira sei Harvest House yatorwa Harvest House musha weMDC Alliance MDC haina kumbofa yakaita building inonzi Harvest House MDC Alliance yakaita chiwirirano nevaridzi veHarvest House so hauyo musha wedu chaudzokera kuti tisakati hatiti zvinhu zvemhirizho kana taakuuda hatipedzi nguva ndakakutaurirai kungonosvika toti vasiri vepano chitamai vepanogara henyu saka hasati asvika ikoko nokuti isu tiri kuziva zvatinoda kuita toda zvinhu zvinoitwa pamutemo zvinoitwa pamurawo tisaa nenyaya yemaproblems edu now ndinoda kutaura panyaya yokuti tiri kuenda kupi ndiri ipapo MDC Alliance makaona takalonja makadzi edu manyuwani we are already reinvigorating the party and rebranding ene vamwe venyu muri kutya kuti tichazorwiswa vachazodai tine maanza isu tine nzira unzanzanza izvezvo tiri kudira makeke munyika musavhunduka zvokuti vachazotitorera zita harina kana nebasa tine basa is your agenda semazimbabwe and that is what we are going to do so tine strategy hatizoitauri pano because chidembo hachivhiri kupa vanhu
isusu we are already facing the future, we are already building my livelihood, we are already making sure that we are gathering people and strengthening the party. Those who are true, so don't be shaken, relax, be comforted, the ship is under control. Thank God I'm the captain. Thank God I'm in good shape. Thank God I'm seeing clear and the vision is very clear of where we are going. Yes, pangada my problem. Toto adawa is our focus. You can't have an opposition to the opposition. Opposition. When you are in the opposition, be the proposition of the alternative. Kwete kuti unoda kurwisa mwana ari kuopposition zvinotinetsa zvikuru tichiona zviri kuitika tinoita mbari chestrategy tinoita kuti vanhu vadye makeke enyika kwete chimodho chiri kuitwa nezanu so that we are able to move together. Our focus is on job creation, food for the people, your future and your security. What is the way forward? Vazhinji mukada kunzwa kuti akuenda kup, which is the third issue. Ndobva ndapedza tobva taita kuti basa redu rifambe zvakanaka. Chisa mama chisa kukula izenzo kukula. What we want is a free Zimbabwe. What we want is a democratic Zimbabwe. What we want is a transformed Zimbabwe. What we want is a happy Zimbabwe. What we want is a prosperous country. But you know what we are saying? You know we are going to take a way forward. Isu takane is breaking barriers initiative. Already know action is inevitable. What we have said, doesn't good action is to chai and time boy. Zami rukuyaji chai pakati aiwaka. Poto aitangi yango ndakuno bikwa. Inotanga yavira yakwata motiona kuti yakwata. Saka tiri kuona zvinhu zvedu tiri kugadzira. Yes, we will get there very soon. What we need is unity of purpose, unity of direction, and unity of action. It's a call to all Zimbabweans, my church, my trade unions, business, my students, all veterans. Chese ngatiuye pamwe chete tiche demand real change. Ndakaona pane zvimwe zviri kurongwa nevamwe. Isu tiri kuti anenge aita nhimbe yake kana iri nhimbe yekuti mushamubviswe uroyi tinojoina nhimbe iyoyo nokuti nhimbe hakuna nhimbe isina kukosha nokuti nhimbe inoita kuti mushaugute. Saka we will support all democratic forces, all progressive forces shall be supported. We will make sure kuti anenge auya achimira neagenda yekuti nyika inake tinobatana, including even those who are in the state. Kana wachiona kutoda kubatsirana iri demo remacivil servants ari maworkers tinoenda kunovabatsira because what we believe in is a democratic free Zimbabwe, a people's government. Vanhu vachiremekedzwa. Chisa mama chisa kukula izenzo kukula izenzo. So yes, isu tiri clear chiri kuti pamunyika muno a three-step solution. What is the problem? Yatingati problem definition. What is the process to resolve that problem? And then what is the destination? Very clear problem in governance. How is it going to be resolved? We need a transitional authority, a mechanism. Inosesekeza zunu. Toita mbatira pamwe toisa ma comprehensive reforms. Nikaenda mbele. Then towirana utakita free and fair election. But my free and fair elections, you want to a post-election pre-election pact. Yokuti vanhu vanenge vaenda kuma-elections vanofana kuzati tapedza ma-elections tichamira sei kuti hatisaramba tine conflict munyika muno. We want people to be united and to work together as our stakeholders. ZANU FDC, come and unite to build your country. We can't be a country with our politics every time. Slogans this, slogans that. Let's have slogans of development. Let's have slogans of economic development. Let's have slogans anenge ari ku4th industrial revolution. Tichienda kunounza the smart technology, making sure Zimbabwe is the hub of development, the hub of infrastructure in the region, the hub of development on the continent. That's where we must go. So tasvika pazambuko hama dzangu panodiwa to make a crucial decision. Isutu, this is a unifying moment. Ndakatotsveta team iri kushanda makomiti zvatarwa naComrade Scan kuvandudza vanhu veZimbabwe. Mirirai kunzwa kana taridza pito wamanda yekarira musazosiya basa ratakupai. Toda a chorus for better lives. Toda a chorus for a people's government. Toda a chorus for justice. Toda a chorus ichaita kuti munyika medu mene constitutionalism ene tikuti gadzirirai nokuti mufaro hausi kure. Indiri kunzwa maungira emufaro. Change is very close. I feel it and I know it. Kuti pane zviri kuitika manje vanhu veZimbabwe vakabatana in peace to exercise section 59.
tikati iwe newe ukaniterera wese kwauri ukaenda kunobatana nemwana wako, mukoma wako, hanzvadzi yako, baba vako, amai vako, kana mhuri yose, tese takabatana, machechi, mastudents pamwe chete, tinoita chinhu chimwe chete kuti enough is enough. Saka shoko ngarifambe, shoko ngaritekeshere kuti tataura isu kuti taakuda kuti zvinhu zvigadzirwe munyika. Solution takupai yereload. So patakati return to legitimacy and democracy. Ine mastages okuti dambudziko nderei, mareforms anodikwa ndaapi, international re-engagement yakamira sei. That way we are able to move together and deliver change in our country. Chisa Baba Chisa. Kukula. God bless you, Zimbabwe. We love you. We'll never betray you, and you'll never be disappointed. Keep supporting us. Keep working with us. Change is coming, and it's all us in support, going together, and we'll be able to do what is good. God bless you. Thank you. Thank you very much. Thank you very much, People's President Murune Murizo. Thank you very much, President Chamisa. Thank you very much, Zimbabwe. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much.